Tarisira chini. Pamusoro ema. Chakaitika musi wa 29 June. Mukadzi wa Kremenzi akauya pamba pangu ndofunga takangodarikana pane festa apa ndopane show panapa ndopane imba yangu. Saka tangodarikana fence chaitika ndechekuti June wegore rino 23 ndopakaitika nyaya yacho. Mukadzi wa Kremenzi ndobva auya abva kumba kwake uku ndobva ati ari kuuya kuzorwisa pamba pangu nomudzimai wangu. Kuuya kuzorwisa mudzimai wangu pamba pangu. Kremenzi ndobva abuda kushopo ndobva auya kuzorwisa mukadzi wake kuti uri kuita sei. Mukadzi wacho ndobva aburitsa muromo wokutaura kuti ndoda kurova huri rako. Saka Kremenzi ndobva aburitsa muromo wokutaura kuti harisi huri, iwo nemwana 1 wangu, uyu ane mwana 1 wangu. Saka mese muri vamwe chete, muri vakadzi vangu mese. Musi wa 29 wacho chaitika chiitiko ichi ndobva musi wa 30 ndobva ndariendesa kukomiti, ndisati ndaendesa kukomiti village. Ndobva ndangoona adzimai vangorongedza hembe vachirongedza ko chii chiri kuitika panapa. Havangatauri ndakuenda musi wa 29 uyu ndobva afona ndobva zanzi mota ngaitouya itakure zvinhu zvemukadzi wangu wobva vaenda kuGlendale musi wachona wa 29. Saka kuratidza kuti process yanga iripo kudhara, imba yanga yagara iripo nokutoti kuda kuti titi imba yanga yavakasvikira amai nhingi mudzimai wangu anonzi Eneris Mukata akatosvikira mumba abva kutakura property yangu yandikatenga ndiri pamba magumbezi ese ndobva atakura nouyu ndobva haya moto vaenda ndobva vaenda unosvikira mumba. Amangwana ndobva ndati ari manhero acho ndobva ndati nyaya yasei kurara mukadzi uyu anogona kuita sei kuzviuraya kana kuti hameno zvimwe zvinhu zvichaitika. Saka zvadaro ndobva ndaenda kuna dombo wangu. Dombo ndobva anga akaenda kwangu akasheka vabereki vake kudando. Saka zvadaro ndobva ndadzoka ndobva ndaenda kuna Sawira. Sawira musi wacho noyo nyaya yakarara yakadaro hazvikwanisiki. Chienda kumadzitezvara vangu kunotaura kuti mwana wavo haachipo, aenda, handisi kunyatsoziva kuti aenda nokupi. Saka ndandakumirira chokwadi kubva kunechi. Ndakati ndakamhanya apo ndogona kungokuira kana kudhemenja munhu kana kuzviuraya kana kuita sei. Nyaya iyi rega ndingoitora sezvairi, chiitiko chaitika sezvaari kutaura kuti mwana ndewake, chiregerei ndichimirira chokwadi. Saka ndapedza ipapo ndakumirira dombo ndobva zvanzi aiyo nyaya haisi yekumhanya, iwo michimirira uone. Saka pane mapoto nezvimwe zvanga zvasara mumba. Ndobva azouya musi wa 4. Tingangoti musi wa 4 chii ndaitonyora nemadate nezvaitika nguva yacho iyoyo. Musi wa 4 mwedzi wechi8 ndobva auya nasisi wake, ndobva auya kuzotakura zvanga zvasara. Saka ndakaita problem yekutoti munin'ina wangu, muzukuru wangu anga akadonha mumuti kuguruwo akatochoka ruoko rakadamburwa. Rimwe racho ndobva raiswa plaster. Ndobva ndati kuda kuti apa ndasangana nemwedzi wekutoti mukadzi atakurwa, mwana muzukuru achoka ruoko ari mumaoko mangu, ameguru ini nhasi kukwanisa kutaura nemi. Saka zvandisiri kukwanisa kutaura nemi ngati nomuzukuru wangu akakuwara, ndiregerere panguva iyi nokuti ndogona kuzvipinza munjodzi kana kuzviuraya kana kuzoita zvimwe zvinhu. Ini ndine mhuri, chitakurai zvasara zvacho mavamaita sei, mavamaenda. Ndobva auya sisi wacho ndobva atakura zvinhu ndobva zvazitakuenda. Ndobva vati vana vari kuuya kuhoride, hazviite kuti iwo usare nemagumbezi andikatenga inini. Takutakura magumbezi iyayo ese toenda kunofuga vana vako kuGlendale kwaakugara mukadzi wako. Magumbezi angu andikatengana neproperty. Handina kuita hasha, handina kuita chii. Ndakati zvinhu zviri kuitika. Nyaya yangu ndichaipedza kuna mambo nemafambiro ari kuita. Handina munhu wandikadestroya kana kupopotera kana uchii. Ndobva ndazoenda kukomiti. Varume, muri kuona nyaya yangu mafambiro ayaita. Yatora period yakareba zvichinzi ma-elections ningi masamon haasi kuuya. Amana ndibatsirewo nyaya iyo kutoti isusu uyu ari kutengesa ari papa ari kublinga achiita sei.
zvinhu zviri kuita sei zviri kundorwadza ndogona kupinda panguva yakaipa nokuti munhu atakura mukadzi wangu the very day yacho naiyo ndobva murojera ari kutogara naye anditi then nyaya yacho haisati yasovwa aumana tibatsirei pakupedzesa ndaona nguva iyi inenge yareba chiregai ndichiita follow up kuti chii chiri kuitika saka munhu wanga ndakapa mari haana kuunza kuno kudare mari wadhileya futi chi nyaya iyayi nyaya chii chiri kuitika ndobva ndafonera mukoma wangu mukoma pane zviri kuitika nerimwe zuva muchanzwa kuti ndapinda pane rimwe njodzi asi sezvangu ndine vana nemukadzi uyu handisi kuda kupinza padambudziko handina mhosva naadzimai yangu handina mhosva nevabereki vemudzimai yangu asi mudzimai yangu ndiyanditadzira nechikomba ichi chiregai tichisiya zvairi tichimirira kuti kana vanhu vapedza malections tozoita se tozopinda panyaya iyi komiti ndobva yatarisa nyaya ndofunga ndauya nebepa randauya naro randapirwa kukomiti ndobva taipira zvozvanzi nyaya iyi iri kuda mambo isusu hatikwanisi saka nyaya iyi yakutoda mambo because akauya akatora mukadzi wangu ari kutogara naye izvozvo ndoko ari kutogara vese akatora magumbeze angu inini andikatenga ndo ari kufunga handiti then pamusoro peizvozvo zvadaro ndomatazoti vamudimu ndimu uri padhuze ndiwo mandainzwa kuti munoenda kwamambo inini handisi kunyatsoziva nokuti area ineyi ndagara zvangu but handisati namboenda kunotongwa kwamambo handisati namboenda by the way chindibatsirai saka ndofunga zvavangoita 1 week ndakuona kuti nyaya yangu mukoma wachifona every day wapapi uri kuita sei nyaya iyi ine makuva uri kuita sei ndobva ndangozoti mukoma nyaya iyi ndazoipira kuna mudimu nekomiti yandipa tsamba kuti ndikwanise kusvika pamambo ndofunga nhasi ndobva ndazokwanisa kusvika kunokwama chokwadi ndakuda kuti dambudziko rangu rireruke nokuti kuti mukomana uyu ndogara takatarisana su aiwa matopedza zvenyu zvakanaka matopedza maida basa yawa zvinokudzwa Clement ava unovaziva handiti zvavataura wazvinzwa unopokana nazvo here kana kuwirirana nazvo unopokana nazvo oho taura mazira ako tenzi nyaya iyi mazira ndinoita mungu mudzimai wangu nemudzimai wavo wakapopotedzana wakapopotedzana hwavo nyaya dzavo dzisine nemini mukati kana kuti neava mukati nyaya dzavo dzemakuhwa dzavakapopotedzana pamwe pandiri kupesana napo murume ari kuti mudzimai wangu akaenda pamba pake asi nini mudzimai wangu haana kwanisa kuenda pamba pake aipopotedzana nemudzimai wemurume uyu ari pagedhi ndepashopu pandinogara ini pandoshanda mudzimai wemurume uyu ari padanga rauriwo madzimai aitotsvaira ndopa wakatanga kupopotedzana vachibvunzana nyaya dzavo inini ndaitenge nditori mushopu nditosevhawo wamwana ndaitosevhawo makastoma angu ndapedza kusevha makastoma angu ndopa ndakazobudawo panze ndokuchitanga nemudzimai wangu kuti ko nyaya yamukupopotedzana iyi inyaya yeyi mudzimai wangu ndakambindira kuti siya ingumira kundibvunza izvozvo because iwewe nyaya hausi kuiziva pandandiona ka iwewe nyaya uri kuti handisi kuiziva wakambondiudzawo here nezvenyaya yauri kuda kupopotedzana nani namai yavo semudzimai wangu wakambondiudzawo here mumba zvakanzi aiwa idzi nyaya dzedu dzevakadzi hadzineni mukati mirai nditibvunzane tega tega wandipinzwe nyaya dzangu dzandikabvunza indopa ndakati aiwa iwewe siyana nenyaya idzi kana muona kuti madzimai ava wakutadzira kana kuti une zvawanzwa kuti ndo zvavari kutaura nezvavo unokwanisa kutsvaga kana munhu anokwanisa kugadzisa nyaya dzenyu dzamuri muchinetsana pane kuti mupopotedzane sezvamuri kuita zvionana panapa panhu pekuti panosvika zvakawanda pashopu unogona kuti ndivhiringira makastoma nekuda kwenoizi anenge uchiita apa hazvibudisi chimiro chakanaka unofunga ndokumotauradzana varakaita nemudzimai wangu zvadaro mudzimai wangu akabva topinda mumba abuda mumba akabva azotoendawo kukombaundi ndobva ndinoona nemunin'ina wake nozvikwaisa ini ndoda kunzwa kuti wakatora here mukadzi wemunhu
pamusoro changa ipapo tinopa ramba alright fine iwe arutogara naye mukadzi wako ari kupi arutogara naye ari kuglade ari kuglade very day ari vari kutogara vese wainzwa nyaya yacho ana kuya panapa havana kuuya vakadzi vachona vese vasara kana makada kuona mwana wachona ari kutaura nezvake akambowira mubucket mirai musamhanye kwese tati mukadzi wako ari kupi nhasi ari kugara kuglendeo kubva musi achigara nani nayeyo anuzani eneresi mukata mukadzi wako anonzi eneresani mukata ari kugara nalaundi naclemens lound clemens lound uri kugara sei nemukadzi womunhu pamusoro wechangami inini zvokunzi ndiri kugara nemukadzi wemurume uyu handizvizivi ndinotanga kutozvinzwawo ipapo kusautaura kwaari kuita sei uri kudaro handinozive nezvemukadzi wake uyezve nemudzimai wake hatitorinawo kana nyaya teseso kuti ndizonzi ndiri kugara nemudzimai wake ndiri kushaya kuziva kuti wai ari kutaura kuti ndiri kugara naye iwewe mukadzi wako ari kugara papi wakanyatso kumuona here kuti ari kugara achipinda magumbezi hungu mambo onge zviri kuoneka kuti ndokwaari kugara aiwa wasadzambe-dzambisa nyatsobuda pachena ndokwaari chinoratidza kuti uti iwewe ari kugara nemukadzi uyu ndokwaari kubva ari kutoroja ndiye zvokutoti mambo makada kubvunza 3/4 dzekomboni dziri kutoziva umbopana pandina but ndine nhinge pakufamba kwaanoita nekurojoro kwaakaita ungu mambo ndine vakandiudza nenyaya yacho une vana nemukadzi uyu vana ndinawo 3 but iye wechifuru wacho ndinawo ukasara nevana iwe ndakasara nevana vese vari 3 wechi4 wacho ndiwo akaenda naye waari kuti ndewake ndewake ndiwo kuwira mubucket ndiye mwana wacho iye kana makamutarisa akafanana naye haasi wangu All right, 9. Mambo haasi wangu mati isisu adzimai ndikechipiri vachiuya zutu vakatanga kutakura vega musi waitika nyaya iyo yokuti maona pane awa maiguru vakataura kuti hanzi ndoda kuti ambosorora ari kuglende vabereki vakataura kuti nyaya iri kuna amaiguru vachona ndo vane nyaya dzese nyakutakura munin'ina wavo vakatienda unomangara mungadi umangara iwo amaiguru chandikapa kuti ndimhangarire nhungu Clemens akayozorwisana pamba pangu nemukadzi wake anditi vabva kurwisana nemukadzi wake anditi the very day yakasuka Clemens nemukadzi wake vakayozorwisana pamba pangu vairwirei ndo nyaya dzachona dzaari kutaura kuti iye haasi kuziva inyaya yemwana wachona iyi inyaya yemwana wacho iyi inyaya yemwana wachona iyi yavairwisana vachiti kudii uye achitaura kuti ndikuda kurwisana nehure rako anditi uye ndokutaura kuti hatisi hure iwo nemwana 1 neni uyu ane mwana 1 saka mese muri vakadzi vangu hati mukuinzwa poindi yacho pairi mese muri vakadzi vangu anditi musi uyoyo ndobva vasumuka dzimai ime maitozvinzwa pane vaizvinzwa ndati ime maizvinzwa here
zviripo pane yayo zvinzwa because ndine mawitness inini handina uzinzwa but pane mawitness wauya nawo iri mawitness acho pane mawitness wana wandauya naye uya naye titi anonzi Mwana vari pano zvavo ndo vakazozvitaura ndinongoti komboni yese hai kuziva ndikuti mauya ne1 ndauya ne1 but ipapo papepa rangu pakanyorwa 2 vamwe vangoita kakucha but committee pane pepa recommittee unofunga kuti vamwe vari kusvika kuuya kudara pamusoro mama because chinoitika chiitiko ichika kana makazotuma 2 or 3 vangoferefeta kubva pachimuganga kungoenda unongosvika pakomboni yedu hapana asingazvizivi vese vamuri kuona vekwachimuganga hapana chavasingazivei nenyaya yakaitika iyo. Alright, fine. Uya nomboita basa rego. Uya anotengesa mushopu. Ane shop. Anoto mushandi. Mushandi womushopu. Mushandi womushopu. Saka takangoita against so. Imi munoita basa rego. Inini ndaishanda kumaini. Saka pakaitika nyaya ya maini yanga yambomiswa. Saka nanda kangozorora ndingobata matata bizu. Ndo pakaita advantage. Witness ndiani? Witness. Uya pa jamaa. Wamba wapi ya muno mandi? The first time. Pane nyaya iri panapa. Iwe now yekuti mukadzi wake ushu na iye vakauya kuzorwa pamba pekushu ichokwadi pamusoro emafa chikwa msoro cho ndindi gati kadonso sadonso anoichi anoimwe plaza yanayo kukiaora saka ndakangozwa kukiaora angozwa vanhu kana mosvika panangomira makaona vanhu vachipoputidzana vachipoputidzana saka shoko randakangonzwawo ndiro kuti ayo mumira wati uri gadi yes padhuze nepataichengeta pacho okay padhuze ivo vanzwa chii ndazwa vachipoputidzana madzimai avo nemadzimai avo wakaziva here kuti uyu anga aripo wakaziva wakamuona kwakakumana ndakangozwa kuti hanzi mukupopotedzana nachiko vaipopotedzana ndanani vakadzi ndo vaipopotedzana iwe wati zviye vaita se vakarwa vakarwa pakarwiwa here nguva yandakasvika yacho vanhu vanga vachiita se vanga vakutaudzana manje taurai mushemi abuniki amupurisa panguva yandakasvika yacho vanhu vanga vakutaudzana bcause vakaita nguva yachipopotedzana ndanga ndakagara vanhu vakarwa here mambo but nguva yandakasvika yacho vanhu vanga vakuposhedzana mashoko vapedza kurwa vanga vakuposhedzana mashoko asi mashoko andakangozwa kuti ndakangoza kuti kukuhwire chiko nga mese muri akadzwa ndofana kuti vanazikira kuti basi tendama kuimasiya sei vanhu vachirwa inini ndisecurity pane kwandatichengetawo aiwa kana uri security wakanzi uchengeta chinhu chiharvestage panga pachibiwa hauendewo mama ndinoenda but kwandachengeta kwacho pakanangana padhuze nangu kana kupopotedzana chii bcause andikawa ndivatitsana nanguti asisanu vanga vakadhakwa ine ndangosvika ndobva nangomira vamaona vachipopotedzana vanga vari pa ndakangozva munhu akangotatanzi kugire chiko mununzvenga hamuna kuvaona handina kuona ndakangozva munhu akati kugire kunga angari manheru naye angari manheru iwo manheru ndopa wakatakura vachenda aiwa kai hazvina musa kuti nditsano yenyika kana makanzwa shoko makarinzwa handiti makanzwa tsano here vaitaura kuti imi madzimai mukurureiko mese muri vangu shoko ndakarinzwa makarinzwa tsano vachiritaura makarinzwa tsano vachiritaura ka hungu ka tsano
makanzwika imimi chitaura shoko rokuti muri kurireko imimi mese muri vakadzi vangu imimi. Awa rukunzi witness aiwa avasi witness yenyu pamusoro ima ini mashoko yandinomaramba awa andina tombobva ndaona kubva paitika aiwa havana kuti ndandiripo vanga vari basa ravo asi vainzwa pamusoro vainzwa apo ndinoparamba kuti wainzwa nokuda kuri kuti mira unoparamba sei ava havana nzevera nyaya yangu kwairi kuenda ndiri kuzviramba nokuda kwekuti ava vari kutiitira ndiri pabasa anditi but ava kana ndisingakanganisi ndinongatoni kumaformans wasingatomboshandiri kana pagedhi pauri kutaura nezvakwewa saka vari kunyeba kuti vanoshanda ipapo vari kutotaura izvozvoka vari kutonyeba nokuda kwekuti inini chaivo ava kama ora chimomira asati atombochimomira ava vanoshanda kuwa imimi muri padhuze padhuze vanoshanda kukwa vanoshanda kubasa pavari kutaura pamataura ipapo vari kunzi vari kunyeba vashanda ipapo ka uyo arungonzvinga nyaya nofunga nyaya chaiyo chaiyoka iri kuoneka pairi because akatotaura mashoko iyayo hapana mumwe ukuyaura here ari munomu hapana mumwe ukuyaura kana kuti mokwachimuganga imimi ava amunovaziva kuti hakuna munovaziva here kuti vanoshanda padii hakuna munoziva here kuti amapurisa vanoshanda pakata amai pagedhi remurungu kusvika inoti 100 meters kana less handiitika vanogaidha baba handiitika asi kremenzo unozive kuti havanogaidha ipapa mumwe ndinovaziva kuti vanogaidha ipapo but awa watone time wasati watomboshandira kana ipapo zvokuti kana basa racho chairo vanofanira wakatomiswa wakatombonditi nditsvagirawo basa kushopu kwako takamiswa basa zvokuti ndikutoshamisika zvakudaura ranzi ndainye ndiri pagedhi ipapo avatoneta amheno kana 4-5 months vasingashandi pagedhi ipapo uyezve vari kuti nyaya yakaitika kumanini nyaya yakatoitika ziri kumapast 1 to 12 ndopayakaitika ndopakaitika nyaya iyi yakaitika mumangwani kumaskati mapast 1 to 12 ndopayakaitika nyaya iyi ndopakaitika nyaya iyi alright fine aina kuitika kumanheru yakaitika nyaya iyi yakaitika kumaskati nyaya iyi saka vanhu vakapopotedzana vanhu vakapopotedzana nenyaya dzine nesusu mukati vakapopotedzana nemhaka yei handina kuziva kuti vainesana nenhau ndiana vaipopotedzana madzimai angu nemadzimai emurume iwe unoziva zvaipopotedzerana waizvazvo kuiwezvo inini handizvizivi ndava yei noda kuti ini ndakabvunza mudzimai wangu kuti mukupopotedzana nenyaya yei mudzimai wangu ndakangondipindura achiti wani mashoko yawaifamba vachitakura ndakati ndee anokwanisa kundudza kuti mashoko ndiyei ndibva wagara zvakanyarara handina kuzogara ndakanyarara inini ndakazokwanisa kuenda kumwe kuna sadombo wangu ndobva ndamuti ndokupira ndibvunzira madzimai angu akanetsana nemadzimai emurume wepapo after that wanetsana nemurume wepapo sadombo akati chii murume wepapo yakabva zoenda kwachairman andati sadombo akati chii sadombo akauya akanobvunza madzimai yangu inini akati mudzimai yangu yakabvati vane makuhwa yawakataura but inaita twandiudze kuti makuhwa yawaitaura aya wakanzwa nani wakabvunza kuti makuhwa acho ndiyei hawana kukwanisa kutaura hanzi ndoda kuti awa wandiudze nyaya yawaitaura waizivo hawana kukwanisa kutaura nyaya yacho ndakabvunza vamwe vanhu varume vari pana pakapwa kuti nhai mukadzi anenge adaro ndamuona mudzimai wangu ari kurwisana nemumwe mudzimai ndomubvunza kuti muri kurwirei urega kunditaurira ndotuma munyaya muri kurwirei urega kunditaurira ndikabvunza varume vavo kuti maiita sei vazhinji vanotaura kuti ndaikurova iwe wakaite chii handina kana kungovana nemudzimai wangu takapire alright iwo zvauya kunogare sorry now iwe unoziva nyaya iyi yakarwira vakadzi vava pashi nokuti wataura kuti nyaya iyi yakaitika na12 kumasikati kwete manheru unoiziva kuti nyaya iyi pane nyaya yarwira vanhu ava wakashaya simba rekunyatsobvunzwa mukadzi wako kana kurova mukadzi wako nokuti waiziva kuti iri kuivhuvha iwe wanga waneteswa
Mwanzo changa inini andina kuti ndakaziva nyaya yawairi asi kuti inini ndakamirira kuti mukadzi wangu nachandiudza nyaya yawairi. Kwane mwezi yakawanda sei? Pane kanganze 2 months usati wabvunza chiti ndinogara even nanhasi ndinogara ndichimubvunza achiramba anoti inini ndaida kuti awa wandiudze nyaya yawo yawaifoma wachinditaura then inini yekuti chii nyaya yawo ndo yasina kundiudza ndakabva tazomudza kuti koyo munhu wawakanzwa kuti waitaurwa ndiani wakangondipindura kuti ihama yawo handikwanise kuti ndiitaure. Saka manjika iwo uri padisadvantage ka nokuti iwo uri kuti adzimai angu havana chavanoziva, havana chimbonditaura, havana chichiyatirika, ndio zvauri kutaura iwe, but havanoziva chikonzero, vari kutaura manje chikonzero chacho. Haugoni kuchiramba ka chikonzero ichi ndazochinzwawo vakanga vachirwira nyaya iyoyo yekuti very good, waita zvakanaka, wazoinzwa pano kuti vaive vakanga vachirwa zvairambwa nemukadzi wako kuti akutaurire ndezvekuti iye mukadzi uyu wake newako ndevako vese vari 2. Saka uyaire washanje mukadzi wako iwe. izvozvo zvinotaurika sekudaro. Aiwa, ungarambe kuti vairwira shanje, vairwira mukomana 1. Ipapo ndinobaramba nokuda kwokuti haugoni kuramba ka awa uyo kurwa wokunetsana nemudzimai uyu anokwanisa kuti ndinanditsana kuti ndonyaya upi wacho wangu mudzimai haana kunditsanangurira kuti ndonyaya vari kurwira. Saka handikwanise kuti ndizive kuti ndizvibvume kuti zvechokwadi vairwira inini nokuda kwokuti uyu haana kundiudza, andiudza ndeuyu murume. unonyari panapa witness uyu ari kuti ndakazvinzwa mashoko iwa uyu ari kutati ndo zvekutaura, saka ndo nyaya yavairwira iyoyo. Uyu vari kunzi witness uyu inini ndiri kuramba newitness wake ndokuda kwokuti uyu ndakatanga kutomuonawo nezuru aibaba nemurume uyu panyaya iyi uyu anga asipo nokuti waida kuti avepo here. Aiwa pandiri kuramba changamira waida kuti avepo aiwa pandiri kuramba wati akanga asi panyaya iyo anga asipo pacho pari kuti ndo pabasa paangari anga asipo pabasa pako ndo anga ari kupi uyu handikatombomona. Saka iwe waivepoka nokuti kutadza kuona kwako that means iwe waivepoka. Ini ndaiwe ndiri mushopu pakanetsana madzimai aya, ndaiwe ndiri mushopu then ndakazobuda mushopu ndichitsura madzimai aya. Vanhu vakanga varipo panyaya yaitika iyi yokunetsana kwemadzimai uyu murume hanabvira ndamuona, ndosaka ndiri kuramba inini kuti wai ari kuzoti akanzwa nyaya iyi iye akanga asipo. Pamusoro indombobvunzawo ndimboti muriwe mwana iwo mudzimai wako popotedzana newe mudzimai handitoti iwewo mudzimai wako papotedzana wavaka ava wokuridza muromo wekuti muri kurwire chii, iwo une mwana 1 uye ane mwana 1 vana ava mese muri vakadzi vangu hauna kuchitaura. Handizoti wakazvitaura mira unzwe handizoti wakazvitaura iwewo mukadzi wako obva asumuka achisunga achibva arongedza pataurwa mashoko aya iwo unonzwa sei, unofunge chii pane izvozvo? Ari mudzimai wangu arongedza abva arongedza mbati obva aenda mushure munganisana nemurume eka uyu wamunzwa ataura mashoko ekuti uyu mwana ndewangu iwo ni mwana wangu mese muri vakadzi vangu. Ipapo zvinenge zvakaenderana nekuti kurongedza kwaaita arongedza nekuda kwenyaya here kana kuti tine nyaya dzimwe dzatanetsana munhu ndiyo nyaya yandatorongedza kuti chokwadi chabuda pachena ndizive kurongedza kwemudzimai uyu handizive akarongedza nekuda kwenyaya iyi here kana kuti vane nyaya dzavo dzainetsana. akatorongedzera nyaya iyoyo kuti gurerese rabuda pachena kuti inini ndiri kupinda nouyu saka hapachagarikika ndosaka akatorongedza pese apaidi kumborongedza asati apopotedza nemudzimai wako iwe usati wamira pakati pakutaura kuti uyu ane mwana 1 iwe une mwana 1 mese muri vakadzi vangu akadii kumborongedza pesa pamusoro ipapo inini ndinopokana nako noda kwokuti mudzimai wemurume uyu musi waatouya wacho achinetsana nemudzimai wangu akanga kana ndisingakanganisi zanza tokwana kuti 2 months asipo pamba ipapo ndisingaziva kuti aitogarawo kupi zoti murume uyu aitogara ari ega futi newana wapi iwapo newana wake murume uyu musi wacho watozodetsana iwowo
murume uyo ndakamuonzwa inini achibuditsa mashoko achidarika nerod achienda kumba kwamegruade achiti ndosaka mamusiri kugara pamba mwedzi yese noda kuti mamuchita chipfani wanga wagara vanhu kubatsira mamboda kutaura wakamunzwa achitaura ndakamunzwa achitaura chidarika iwe wakamuona waitaura kudai uyo andinambomuona iwe wakamuona kunyazoona mira iwe wakanyatsomuona ndakamuona achitodarika achitopopota nokuti pakadarika achitopopota akabva atombomira nemumwe murume wakamira naye achinzi ko muri kupopota nyaya iyi vanhu tiri kupopota nenyaya yemadzimai yangu inini pesa pakangwa ne 2 months vasingagari pamba ora vape mukana wako utaura izvi pamusoro ichangani ndingangovhunzawo mwana wacho ari kunzi ndewako ndiwenyu here zvishuwa handinozviramba nokuti handina kana kufambidzana kwandaitawo kana kwandinoita nemudzimai wake kuti nditi mwana ndewangu ko mwana akazobuda achinzi ndewenyu haipapo ndinozviramba ndinoda kokuti ndinoziva kuti mwana iyo hanzi mwana vanenge vaenda kumadna obuda achinzi ndewangu unozviramba here saka kuramba kwavo unoti vaita dna yavatadza ndizvo zvinoreva inini chandikuramba ndichokuti anozobuda sei achinzi mwana ndiwangu anenge ari wako ropa harinyepe pandiri kuramba ka ndepekuti inini hazvitoitawo futuro ni mwana yabuda achinzi ndiwangu noda kokuti inini handina kufambidzana kwandakamboitawo since nemadzimai ake ko madzimai acho akazouya achiti mwana ndewako zvishuwa haivapo ndinotozviramba mudzimai wacho pamusoro mukazi ndakamuchengeta ane gore 3 months aita gore 3 months paanga nenhinge ndakariritira kubva iri pamiri tichingoshupana aidha zvaikonzerwa neizvozvo kubvira mwana aberekwe handiti aberekwa zvaizvozvo mwana uyu ndobva atongo makamuona panapa tiri kutongopedza nguva manapa tiri kutongopedza nguva kutaura nezvemwana iyo voziva imi makatanga kuona rini kuti mwana uyu haasi wangu ndandane gore ndichiona ndichimirira kuti ndichazobata chokwadi pane zvichaitika asi mwoyo wenyu waitaura kuti uyu haasi mwana wangu asi pane zvichaitika nokutoti kana pesa apa pokototirwisane ndaimirira nguva asi nguva imoziva kuti vanhu vakaramba vachijairana vanoramba vachiswedera kudhuze kusvika wakuona chokwadi kuti apa pane chokwadi but ndakabuda ndakadai handibudiriri haasi utori wangu ndesaka ndakamutarisa mwana iyeye haasi utori wangu zvachose mumwe murume akanga ane vana vake 5 handizvozvo pavana 5 vamwe vese 4 vakafanana zvokuti pezvokufanana zviyazvo uyu 1 uyu varasa kure kure baba vaingoti nechomwoyo uyu mwana haasi mwana wangu uyu mwana uyu haasi wangu ava vese vakafanana saka vakagara nguva yakareba zvikuru kuzosvika baba vai vazvidura kuti ndo zvandiri kufunga kumudzimai wavo zvanzi nemudzimai zvanzi baba wamwana regai ndikutaurire chokwadi garai apa ndinyatso kutaurira chokwadi pavana vari munomba zvanzi murume akafara kuti yes iko zvakonyatsokunzwa chokwadi zvanzi baba wamwana ndinoda kuudzai chaizvo chokwadi kuti zveshuwa pavana vese vari 4 ava havasi venyu iyoyu 1 ndio mwana vana 4 ava baba wo ndinhingi ndaivatora vanava kuna baba wake ndingawo ndichida kuchengetedza chiimba kusvika imazoita mwana 1 wenyu vakafenda nokuti zvavaifunga kuti iva 4 havasi ndovake uyu 1 haasi wake saka munofanira kupangwarira ipapo manzwa right now murume uyu ari kutaura kuti idini handiriziva asi vana hausi mwana wangu handida kuzvitaura tambodzokera paya panida kubvunza ndikati izvizvi mimi muri kutaura kuti mudzimai wenyu ari kugara neuyu
ndakati ndipei umbowo kutaurikana uyu munawo here umbowo hamuna umbowo sei muri kudaro munonzwa makambosvika here pamba pacho munopaziva makasvika aripo ari manheru saka nguva yakadai manje tinenge takucha kuti nenyaya yepairi munogona kusvitsana pakuti anogona kuita sei saka ndandisina folapa imi mamune mataura muno makasimba chaizvozvo akanomurojera ndizvozvo saka munoziva here paari kurojerwa inini handipaziva kusei mazotaura kuti akanomurojera chakaitika ndechokutoti hondo ichitanga handiti pavakarwisana akabva atakurwa handiti nemota the very day yachonayo musi wa29 wachonayo ndobva vatongosvikira muimba muimba iyoyo yavari kugara yavakarojerwa yacho makaziva sei kuti vakarojerwa mafambiro azvaita makambosvika pamba pavo here pari kugara mukadzi wenyu pamba vanoenda vana venyu ndo pavanoenda vachidzoka kuwamuri dzoka vaenda maweekend neholiday yapera kwemimi kuwavo mukadzi wavo arikugara naye pamba ipamwe chete ipapo uyo arikugara kuplasi vari kukiaora uyo akabviswa kukiaora aiswa kutauni kuno Alright, vamos vamos. Olha, nyama. Mwana shahaba. Ya. Achiti akadzi wacho apa. Mwanayo apa. Nyaya tese yenda ape. Baba mabebi da utaura baba mchida. Ndakaenda kumbedza pakapatsira kuna kurume kuti okay arikuedza kusaka ivo murume uyu mbozvisa mushango dzemurume uyu paitika chitiro chakadaro dzimwe yavo kuita wadzaitsekakura zvese zvataura zvakaitika kusvika paripasi pfungwa dzako iwo uchikojaja usati waya kuri kudara kana usati waenda kana kopi evhile pfungwa mako nofunga wokuti kudii zvaitika saizvozvo iwewe tomboti ndiwe mbozviita kuti ndiwe baba vari kupamba ndo mbuzi wapo wakuti na amaya ndo wapo wana amaya yako angoti anzizo iwewo zvawakaita kumurume uyu dai kuri kunzi murume uyu ndiye akazvita kwauri wainzwa sei muchidimbu zvawakaita iwewo kumurume uyu dai murume akaita izvozvo kwauri dana ndiri ndini mudzimai wake uyo asati asimuka mudzimai wangu ini asati asimuka pamba pacho ndaikwanisa inini kuenda kwachairman ndotora mudzimai wangu nemudzimai wake naiye totanga tagadziswa tabvunzwaniswa tiri pamwe chete kwachairman mobva mabvunzaniswa ubva taiwa inini ndakusimuka ndokuti ava nchavada ndakuda usho wachinga wataura kudaro ndopandenda kuchitangira ipapo ndakuchikwanisa kubva kwachairman kana kuti chairman wari kuchindipa tsamba yekuti ndisimbodzi wakawari ndichiuya kunochipira dai pamusoro ivedai ndofunga chiitiko ichi chakaitika musi wa29 June chaitika musi wa29 musi wa30 ndobva ndaenda kuvillage committee ndofunga makatarisa masignature nezvakaitika ipapo zviri kutori zvese zvakaitika zvikutoripo kana makatumawo chero munhu anobva chero samwe kungoenda unongonzwawo chero mwana akadai anotokuudza kuti Eneris mukata akaenda nenyaya yechipfambi nemurume wepapa alright iwe Clemens zvauya kuno kudara adzimai wako waudza ndakuenda kudara ndavaudza kuti ndakatovaudza kusi vasvika tsamba samuna kuti ndaunzirwa kusa samuna yauya kuno wakatondibvunza kuti samuna yacho ndiyei ndakati ndiri kunzi nini ndakataura kuti mwana vari kuri wepapa pandiwangu nokuti samuna yanga ikanzi wakauya pamba pangu ukataura kuti mwana uyu ndiwangu so ini ndakabva ndaudza mudzimai wangu kuti ndaunzirwa samuna iri kunzi nini ndakaenda pamba apa ndichitotaura kuti mwana uyu ari wamunaye ndewangu mudzimai wangu ndakangondibvunza kuti kwenini makaenda kunotaura izvozvo zvarini
kwauna kuvatera adzimai handei nyaya yekuzvizwa kuti rinzi ndataura mashoko aya yakakonzereswa nemi kurwisana kwamakaita nomudzimai uyu saka handei tese munoinzwira nhau iyi pamusoro changa ipapo inini handina kukwanisa kutaure kudaro noda kwokuti ndaisaziva kuti kunetsana kwakaita madzimai aya ndo kwakazoita kuti nyaya iyi yekunzi ndakataura kuti mwana uyu ndewangu ibude noda kwokuti inini pakunetsana kwawakaita nyaya yemwana iyoyo yekuti ndakati mwana ndewangu haina kubvira taurika zvadii kuti sekutaura kwaita amai avo kuti zvinoda madzimai acho aripo mwana wacho aripo pamwe tingangowana kwatinganhingirika asi pamusoro wedare tisati tasvika patinozouya zvekudzokorora zvedu because nyaya iyi hai iri kundirwadza saka ungati tiitanditi pamusoro peizvozvo ndandafunga kutoti iye kana kuti motsvaga mumwe munhu handiti anoenda kunoferefeta nyaya iyi before tisati tasvika pazvinozopinda imwe dare ndane 3 months ndakatarisana nenyaya iyi ndichitarisana nayo aiwa ipapa dare ranga riziva zvarinoita tonge mambo abvumira kuti toita zvakati mambo anoziva zvaanotaura kuti nyaya tochidai imimi kurwadzika kwenyu musanyanya pepa regedza tikubetsera zvirikanga utovapa sere imi musanyanya rwadzika shingai semashingira makaita mukuti nyaya yayo mumashure yakatadziswa nemaelections handiti saka mamamboshinga ende makagona chaizvo kuti hamunoda kurwisana makagona chaizvo ipapa da kuti isi chati kudakapa kuti mambo ada kuti anyatsowana nhau yake zvizere ada kuti anyatsowana nyaya yake zvizere nekuti uyu amukupemera mhosva ari kuiramba imimiwo futi paita mistake diki ndiko kuti umbou chaiwo wakajeka hamuna kunyatsokuti tsikiti chiri kuitika ndechekutoti vari papa vane mazira ari papa moziya panoitika nyaya ndesaka ndati kana zvakasununguka totsvagawo mumwe munhu 1 kana 2 vanongouya vongotarisa vasingaone inini handiti vanongobvunza unyeri kupe uchi hwenyaya iyi nototi nyaya iyi ndakainyora pasi yese kubva ichatanga kusvika pari yezvo handiti kubva ndichiripota musi wa 29 nyaya iyo adzimai ndo wakafona saka vanga pakangoita against izvo because inini pavaiburitsa zvinhu vangoti inini ndichingosvika ndobva vatotanga kutoburitsa ndisati ndatomboziva kuti nyaya iyi yakamira sei kutotanga nokutorongedza vachiisa zvinhu zvavo vachirongedza nyaya iyi payakaitika musi wa 29 ndobva yafonerwa mota ndobva yauya ndobva vatosvikira muimba handiti manhero achona iyaya wemusi waitika nyaya iyoyo zvakaoma kutoti imi muti uyu mwana ndewenyu handiti abva ndewenyu arwisana nemukadzi wenyu mota yobva yobva yaenda utorwa mudzimai iri kukurwadza tiri kuzviona shuwa tazvinzwa zvino chiregai mambo vachaziva zvavanoita vachaziva zvavanoita kuti nhau tinyatsoona kuti ichokwadi here kana kuti inhema ndandine panachida kutaurawo hamino kana mamapadzi kwavo pakunjindika ndabanza murume wekutanga ambotaura chiti tambonanitsana nemudzimai wangu mukomana yakabva atotsvagira madzimai yangu mota yakabva yauya yakatotakura zvinhu yakaenda kwakurodyera madzimai yangu but zvino zvimemanja kana mamundu wakuti achitaura muromo wachidzokorora ati madzimai ake akabva fonera mota yakauya ichitakura zvinhu hamino kana mamapadzi wavo tapanzwa izvo zvingori zvimwe chete vamwe chete vaifanana mazvo zvingori zvimwe chete kuti iwewe ndowakatifonera inhinga iri motokari vanext chiitiko ichocho kana mamana kutarisana chiitiko ichocho tangoita naagainst toda kuti tidai nyaya iyi haina kupera asi nyaya yatinayo pano ndeyekuti iwe uri kuti mwana uinaye haasi wangu ndiwa Clemens. Clemens ari kuti mwana haasi wangu. Now in other words uri kuti kana wati mwana ndiwa Clemens mudzimai wako akaita chifambi nani na Clemens ndo chikonzero Clemens
uri kuti Clemens akanorojera mukadzi wako iwe kuGlendale. Nakuti akuda mudzimai wako auye mudare nemwana wacho nemudzimai wako iwewe newe pamwe chete. Iwe unobva wauya nemawitnesses. Manzwa? Mawitness anowitnessa kuti zvochoka kuti munhu agere pakadai akadai nevakanzwa nyaya nevakaona nokuti panorwa vanhu kapanounganwa. Asi ndikukumbira kuti zvisati zvaitika iwe unoya nemudzimai wako handirika. Right. Now muya munomu todi tokurukura nyaya handirika. Inopera. Yeah.